atenge kwa chimota chake tese takuda kutodana nemurume iyeye kuti nesuwo tigotenge kwa zvimota tidai hatisi kusumudzirana sevana vefu kuti tibatsiranewo sehama neshamwari hatisi kuzviita tiri kutotsvaka kudhistroyana pachedu ende ivava vakomana vekuzimbabwe imi ndiri kutoona makanditarisa muri kuzviziva muri kuzvinzwa munodawo kaivava vemuno vedare tinokugamuchirai zvekare pano pachirongwa chezim Facebook Secrets and Confessions. Saka ndisati ndapinda mune imwe message iyo yandatumidzirwa nomwe musikana uyo ari kuti iye muSouth African ane nyaya yake. Ndanga ndichikumbira kuti please support our channel iyo yekuchakafukidza Dzimba Matenga, because that team yekuchakafukidza Dzimba Matenga vanozama nepose pavanogona napo kuti vange vachibatsirawo macouples anenge achisangana nemaproblems mumarelationships avo. Izvi vanozviita in the background pa WhatsApp chaipo. So please pane video nyowaniwo rataposta ikoko, please go there and try and support channel ye Chakafukidza Dzimba Matenga. Then pane imwe message iyo yandatumidzirwa nomwe mwanasikana uyo ari kuti iye mu South African. Mushure mekunge anditumidzira message iyi, hey, ndabva ndangoti regedzai ndinge ndichitranslate so that ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichitranslate kuitirawo kuti tinge tichinzwawo nyaya iyi, kuitira vaya vasingatevereri channel yedu iya yeAfrican Confessions vakwanisewo kunzwawo zvimwewo zvinenge zvichitaurwa ikoko kuAfrican Confessions. Message iyi iyo yanga yakanyorwa yakanzi: mwanasikana uyu ndakatanga kutaura naye achiti, mukoma Nashi, pane imwe nyaya yandodawo kuti munge muchindipawo advice. Zvakaitika ndezvekuti pane umwewo muNigerian uyo wandinodanana naye. Saka muNigerian uyo ari kugara achingondinetsera nhau yemari. Anoti pose pandinenge ndichida kuti ndinge ndichiva naye, iye anobva andikudza kuti haungaiti bonde neni iwewo usina kundibhadhara. Ende nguva zhinji iye anoda kuti inini nditange ndamubhadhara tisati taita bonde. Saka mukunotaura naye iye abva andikudza kuti another advice yandiri kuda ndeyekuti zvino iye muNigerian uyu ndakabva ndazomupa chitupa changu. Mushure mekunge atora chitupa changu ichi akabva azovhura zviya zvavanoita zvebetting, saka akashandisa madetails angu. Saka tichitaura ndazosvika pakumunyengerera kuti ange achindiudza dzimwe nyaya dzake idzo dzaanga achiti ndakatombozamawo nyaya iyi ndakatomboda kuitaura paTikTok but ndakabva ndanzwa kutya. But mushure mekunge ndataura naye iye abva azotumidzira message yenyaya yake akati, oh, you mean dating? Yes, zvakamboitika ndezvekuti ndakadownloada chimwe chiapplication icho chinonzi Badu. Chiapplications chacho ichocho mushure mekunge ndachidownloada chiapplication ichocho mainge muri muna February iro gore rino. Zvakaitika ndezvekuti ndainge ndagarisa for a very long time ndiri single. Ndakagara kuda kwegore rose ndingori single kudaro. Mushure mekuona kuti ndainge ndanyanya kugara ndiri single ndokubva ndazodownloada chiapp ichocho chinonzi Badu. Then ndakati ndadownloada chiapp ichocho ndo pandakabva ndazosangana nemumwe murume uyu wandainge ndakasangana naye ainge ari muNigerian. Saka mukunotaura muya iye akabva anditi uripi, inini ndikabva ndamuudza kuti ndiri mutown. Panguva iyoyo paakandifonera ndainge nditori zvangu muKFC, pane zvandainge ndichida kutenga. Ndaidawo kutenga chimwe chikafu chekuti kana ndazodzokera kumba ndinge ndichizodya chikafu ichocho. Saka iye akabva andikudza kuti alright, kana wapedza kutenga chienda panze nekuti ndakuitira Uber yekuti inge ichiuya kuzokutora ipapo pauri. Then Uber iyoyo kana yasvika upinde mumotikari uye kuno kwandiri, ndini ndichazobhadhara mari yacho yeUber. Ndikabva ndati it is fine. Saka motikari iya yakabva yazouya ikabva yanditora. It was somewhere around 10 ndo pandakazosvika kumba kwake muNigerian uyu. Saka ndakazoti ndasvika kumba kwake muNigerian uyu akabva andibvunza kuti unonwa doro here? Ndokubva ndamuudza kuti hongu inini ndinonwa. Akabva ati ho, saka zviri bo, nekuti pamba pa next door painge pachigara muNigerian uyu paiva nebhawa.
saka akabva andiudza kuti nhasi ndikuda kukutengera madoro 2, ndikuda kuona kuti kana wakadhakwa unombonyatsokubehave sei, ndikuda kuona kana wakadhakwa. Then ndikabva ndati hapana kana problem, asi 2 madoro handisi kumada, chingonditengera zvako 1. Iye akabva azoenda ndokubva azonotenga 1 doro rangu ndokubva azotengawo 1 rake. Takati zvino tava kunwa doro riya ndokubva tazotanga kutsvodana zviya zvinoita kana vanhu vari murudo, tichibatana tichiita sei, ndokubva tazoita bonde tikabva tazorara. Patakarara it was somewhere around 11. Manje ininiwo ndiri munhu wekuti handina kujaira kugara munzvimbo inenge iine ruzha runenge rwakanyanyisa, nekuti uyu muNigerian panzvimbo pacho paanogara pane ruzha rwakanyanyisa, nekuti panext door pacho pane bhawa. Saka handina kunyatsokukwanisa kurara semunhu wekuti akajaira kugarawo munzvimbo ine runyararo. Ndakatambura kuti hope dzinge dzichindibata. Then load shedding yakabva yazoitika. Load shedding iyi yakaitika somewhere around 2 am. Music iya yainge ichindiitira ruzha pabhawa repanext door yakabva yangoti zii kunyarara. Then ndo pandakabva ndazokwanisawo kubatirwa nehope. It was around 4 am. Then muNigerian uya ndo paakabva azondimutsa. Mushure mekunge andimutsa ndokubva andikumbira kuti tinge tichiita another round, ndokubva taita zvedu paya. Then kubva ipapo kuti ndinge ndichirara ndakatambudzika mukomanashi, ndikangoti hope dzakazondibata somewhere around 4:30 am. Ndo pandakabva ndazongopepuka. Asi pandakapepuka ipapo ndakabva ndanzwa kuti no mani, mumba umu maiva neimwe movement yainge ichingoitika iyo yandainge ndisinganzwisisi. Movement iyi ndakati ndaiteerera ndokubva ndazonzwa kuti yainge ichibva kumaside ekuwardrobe. Movement iyoyo, chinhu ichocho chaifamba chairakidza kuti chainge chirimo muwardrobe. Saka movement iyi yaiitika muwardrobe yaiva movement iya yairakidza kuti inyoka yainge ichitoshinyira irimo muwardrobe imomo. Yaita masounds ekuti ndakambozama kuti ndinge ndichiignore movement iyoyo zvose nesound, but ndakanzwa ndega kuti sound iyoyo yainge ichibuda muwardrobe yaisatomboignoweka zvachose. Ndo pandakabva ndazomumutsa murume uyu ndikabva ndamuudza kuti ndiri kukumbirawo kunoita wet, asi ndainge ndichimunyepera nekuti takati tava kunorara. Akabva atora kamwe kabhaketi ndokubva andirakidza kamwe kabhaketi kaya, akabva kati just in case kana ukanzwa kuda kuzoita wet chingoitira wet yacho mubhaketi imomo. Then akabva azoswitcha on light. Aswitcha light kudaro ndakabva ndamunyepera ndikabva ndamuudza kuti ndikuda kuenda kunoita number 2. Ndikabva ndazomuti ndiri kukumbirawo kuti unge uchivhura door, unge uchindirakidza toilet. Apa ndichimunyepera kuti ndikuda kuenda mutoilet kunozvibatsira, ndainge ndichimunyepera. Ndo pandakabva ndazotora bhegi rangu. Mushure mekunge avhura door ndikabva ndatanga kutiza mukoma ndikuda kwesound iyo yandainge ndichinzwa ichibuda muwardrobe muya. Sound iyoyo hakuna chimwe chinhu chinoita sound seiyoyo yandakanzwa muwardrobe, inyoka chete yainge ichiita kushinyira. Throughout the night nyoka iyoyo yakaita imwe noise. Saka ndakabva ndamuudza kuti please ndivhurire nekuda kwekuti Uber yakatondimirira. Then ndokumusiya kwandakabva ndazomuita. Mushure mekunge ndapinda muUber muya ndakabva ndazosvika kumba. Ndakasvika kumba it was somewhere around 5 am. Ndichisvika kumba nezvose izvo zvandainge ndaona ndakabva ndazviudza kuti handisi kuda kana kumborara, but ndakabva ndazongokaruka ndabatwa nehope. This was somewhere around 6 am. Then ndakabva ndazomuka somewhere around 7 am, but ndisati ndamuka pane dzimwe hope dzekuti ndakadzirota. Nanhasi hope idzodzo dzinogara dzichingondinetsa mupfungwa. Zvakaitika ndezvekuti ndakabva ndazotanga kurota muNigerian uya ari mumba make mubedroom imomo make umo mandainge ndakarara mushure mekunge ndaenda kunomushanyira. So muNigerian uyu zvaainge achiita ndezvekuti iye ainge achitora mapictures enyoka
yake. Nyoka iyi yainge yakarara zvayo yakarelaxa pamubhedha pake, saka aiti kana akaitora mapictures obva azoposta mapictures iwawo online pawhatsapp pake. Then ndakabva ndazongovhunduka nekuda kwehope idzi dzainge dzandityisa, hope dzandainge ndarota. Saka ndakati ndavhunduka kudaro ndokubva ndazongopinda pawhatsapp, asi ndichingonopindawo pawhatsapp ndopa ndakabva ndatoona kuti nayewo aita sekunge ainge akatondimirira kuti ndinge ndichiposta mapictures, kuti ndinge ndichipinda pawhatsapp. Akabva ato-updata status yake that very same day, it was somewhere around 12 midday. Akabva andibvunza kuti why usiri kuvhura mastatus angu. Akabva andibvunza kuti saka chakonzeresa kuti unge uchingonditiza just like that chi. Ndokubva ndamunyepera kuti chaita kuti ndinge ndichibuda pamba pako ndichimhanya inhau yekuti kwanga kwaitika an emergency. Shamwari yangu iyoyo yanga ichirwadziwa nenhumbu, saka ndiyo emergency yandanga ndiinayo. Ndakabva ndazongonyepedzera as if ndainge ndichingotaura naye for about 1 month, nekuti murume uyu ndainge ndanzwa kutya nezvinhu zvose izvo zvandainge ndanzwa zvichifamba-famba muwardrobe make. Then pane umwe musi wandainge ndakangofarisa ndokubva ndangokaruka ndambomubvunza kuti asi usiku huya chiiko chainge chichimbofamba muwardrobe yako. Saka iye akabva atsamwa akati chii changa chichifamba muwardrobe mangu, chii chaunoziva. Ndokubva atondibloka kubva musi iwowo. Mukomana ndinoda kungoti it is true, kunze uko kune vamwe vanhu vari very evil. Saka zvinhu zvose izvi zvaitika ndakabva ndagara for 2 months ndisingadi kana kumbodata anyone. Then ndo pandakabva ndazosangana zvekare neumwe murume uyo wandakasangana naye, nayewo ainge ari muNigerian. Murume uyu ndakati ndasangana naye ndakabva ndaona kuti ainge achingobehave nekamwe kabehavior ako kandainge ndisingambonzwisisi, zviya zvekuti aita sekunge pane zvimwe zvinhu zvaari kuzama kuvanziridza pamba pake ipapo. Apa yainge iri first time andi-invita kumba kwake. Then the moment yandakangosvika pamba pake ndakabva ndazonotisa kuti pamusoro pestove painge paine rimwe zibanga rainge riri zihombe riri pamusoro pestove. Zvekare ndakabva ndaona kuti panext nebanga iroro paiva nejuice iya inonzi Tropica. Asi ndisati ndapinda pamba pake ipapo, murume uyu iye ainge achigara pamaflats. Then iye akabva auya kuzonditora pagedhi pamaflats, pagedhi repamaflats ipapo pavanogara. Then akabva azotanga kunyepedzera kuya kwekuti vanhu vose vainge vakatitarisa, zvekare nasecurity ange achifungidzira kuti tiri vanhu vagara vanotozivana. Zvinhu izvi zvakangova so suspicious kwandiri. Then takabva tazokwira masteps tichienda muroom make imomo maanogara. Takazoti takwira mastep mushure mekunge tazopinda mumba make maanogara, ndopakabva angotanga kungokomplaina kamwe kakukomplaina ako kandainge ndisingambonzwisisi, achiti handisati ndageza, zvinhu zvakaita sekudaro. Okay, ndakabva ndati hapana kana problem. Saka zvakazoitika ndezvekuti iye asati aenda kunogeza, then takabva tazotanga kukisana. Tichikisana kudaro akabva azotanga kundibvisa hembe, but chakandinetsa ndechekuti akangondibvisa hembe ndokubva angonditarisa ndokubva angondisiya ndakadaro. Saka zvinhu izvi zvakabva zvandinetsa kuti ko murume uyu ndeipiko yaari kumbopindana nayo. Saka pacho paakandibvisira hembe ndainge ndakamira padhuze nebedroom rake, zvekare nepadhuze netoilet umo maiva nebathroom. Saka akati andibvisa hembe kudaro ndokubva apinda mubathroom. Iyewo I think akabva azofungidzira kuti munhu uyu wandakisa ndikamubvisa hembe then achabva angopinda mubedroom kuti. Saka handiziviwo kuti chii chakaitika because ndakabva ndangomira zveshoma ndiripo papassage ipapo ndichiri kufunga kuti ko izvi zvainge zvaitika chii chainge chiri kuitika kuti murume anongokubvisa hembe obva angokukisa obva angokusiya wakamira uri naked kudaro. Then mukoma ndakati ndatendeuka ndava kuda kunopinda mubedroom make, ndo pandakabva ndazonzwa munhu ava kutaura pafoni zvino. Saka
saka vanhu ava ivo kana vachitaura vane mazwi mamwe anotaura ari pamusoro-soro. Then ndakabva ndazonzwa achitaura neumwe munhu uyo waainge achitaura naye pafoni achimuudza iye achiti pasera iya yasvika, zvichireva kuti inini ndini ndainge ndiri parcel iyo yaainge achiti pasera iya yasvika. Zvino akati apedza kutaura nemunhu uya uyo waainge achitaura naye pafoni ndokubva azobuda akabva azouya mubedroom ndokubva ati kwandiri, ko haudi here drink rekunwa? Iniwo ndakabva ndati no, handisi kunzwa kana kuda kunwa anything because ndainge ndichangobvawo mukunwa koko. Ende zvose izvo zvandainge ndanzwa ndainge ndava kusatombomutrasta murume uyu. Hana yangu yakarova ndichinzwa murume uyu achiti pasura iya yasvika, zvekare nezvimwe zvinhu izvo zvandainge ndaona mukicheni zvekuti unongoona zibanga riri pamusoro, unongoona zibanga riri pamusoro pestovhu. Saka hana yangu yainge yava kungotyisa kuti kobanga nejuice zvainge zvichitsvakeiko pamusoro pestovhu. Then ndokubva azodzokera mubathroom achiita sekunge ainge achivhuravhura mvura, but ndainge ndisingatombonzwi kuda kuramba ndirimo mumba imomo. This whole thing mukoma zvakabva zvangondiita kuti ndingova nekamwe kasuspicion. Ndakabva ndatora bhegi rangu ndokubva ndabuda mumba muya ndiri speed, ndakabuda mumba muya out of stress nezvinhu zvose izvi zvandainge ndaona. Ndakati ndichingobuda panze ndokubva ndatomiswa nasecurity because ndainge ndiri half naked, ndainge ndakangopfeka pendi rangu chete pasina kana chimwe chinhu chandainge ndakapfeka. Saka security uya akabva andibvunza kuti ko chii chaitika. Ndokubva ndamuudza chokwadi changu kuti inini nemuchenda uyu takangosanganawo online ndokubva tatonyengana, saka this was our first time kuonana. Saka security uya akabva ati aho, ndakuona zvangu uchipinda pano ndikashaya kuti ndokuudza sei, but muchinda uyu unozviziva here kuti anoshanda mumochwari. Pose pandainge ndichiudzwa zvinhu izvozvo security uya ndainge nditori mubishi rekupfeka hembe dzangu. Then security uya akabva anditi but zvamaita izvi hazvibvumidzwi zvekuti munopinda pano musina kunyorana mazita. Ndikati ndanga ndisingazivi. Ndokubva ndazotanga kumhanya mushure mekunge ndazovhurirwa gedhi nasecurity uya. Ndakamhanya ndisingadi kana kucheuka ndichitya zvose izvo zvandainge ndaona. Saka chandiri kuda kungotaura ndechekuti kawebsite ikako kari very dangerous, kaapu ikako kandakadownloada kari very dangerous because inini ndiri munhu uya wekuti ndinoroteswa like zvinhu zvinozoitika, because a day before ndisati ndaenda kunoshanyira muNigerian uyu ndakarota, but pandainge ndichirota ndakarota ndichibaya umwe munhurume nebanga. Munhurume uyu ndakamubaya pahuro pake apa. Saka ndakangoti ndichingonopinda mumba make muNigerian uyu ndichingonoti banga iro rainge riri pastovhu, hana yangu yakabva yatanga kurova kunzima la ngapandle, zvichireva izvo kuti kunze uko kwakaoma. I don't know if it is a safe idea kuti munge muchiposta nyaya yangu, asi chandiri kuda kungotaura kana kungoudzawo vamwe vanhukadzi kunze uko kuti iyi nyaya iyi yeonline dating haisi nyaya yakanaka because unosangana nevamwe vanhu vasiri right. Saka musikana uyu abva azotumidzira screenshot remurume wacho iyeye uyo waakati akasangana naye, then ndokubva vazotanga kuita dating yavo iyoyo. Hey, zvakangooma hazvo. Picture racho raanditumidzira then neprofile yacho unonyatsoona kuti murume uyu imbinga dziya dzinonzi mbinga. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Then abva azonyora zvekare imwe message achiti pandakangonzwa chinhu ichocho chichifamba muwardrobe make, pandakamubvunza kuti ko chii chiri kufamba muwardrobe mako, iye akabva ati inini ndingagoziva sei nekuti ndangorendawo rumu iyi, zvekare panapa pasi pamba pangu, saka wai uri kundibvunza. Then ndichisvika pamba ipapo ndakaona kuti pakangozara nevana vadiki. Zvinhu zvakandinetsa kuti ko vamwe vana vadiki ava vakangozara pamba ipapo vambori vanani, nekuti vainge vachitonziwo maloja epamba ipapo. Then zvakaitika ndezvekuti paakaenda kunotenga doro, inini ndakabva ndambosara ndichibuda panze ndichida kungomemawo kanzvimbo kacho ako kandainge ndiri. Paakandiona ndakamira padhoo, akandituka akaita kundipopotera.
akabva ati handisi kuda kuti kana anyone ange achikuona, saka ndakabva ndangopinda zvekare mumba make. Akabva ati okay, I think it is enough, I am so scared. Handidi kuti ndirambe ndichingotaura zvinhu zvevanhu, zvinhu izvi zvinhu zviri very evil, handidi kuramba ndichitaura nezvazvo, because ndakatombozamawo kuti ndinge ndichitaura neumwe musikana, asi musikana uyu ndakataura naye kuTikTok uko kwandainge ndichida kufumura zvinhu izvi, but asi ndakabva ndazopindwa nekutya. Saka musikana uyu ndakabva ndamuti it is okay, you can give me your story. Handimbofi ndakazoshare zita rako. Hanzi mugrupu imomo redating iro randainge ndiri makazara vasikana vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo. Then kunyange hangu ndainge ndakapinda pachiapo ichocho, mumwoyo mangu ndainge ndatozviudzawo kuti nguvawo yangu yekuti ndinge ndichitsvakawo rudo rwechokwadi yainge yakwana. But ndaisaziva kuti pachiapo ichi pakazara varume, either varume vakazara pachiapo ichocho varume vaya vanenge vasina mari, because vanoziva kuti vakadzi vanowanza kushandisa chiapo ichi vanhu vane mari dzavo. Kana vari vanhukadzi vanenge vari maprostitute, vanenge vachitsvaka mablester, but mablesters acho vazhinji vacho ndo vanoita zvemushonga, vanenge vachitsvaka ropa or something like. Vedari ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu, iye ari kuti ndiri muSouth African. Zvakangoma hazvo. Link relatest video yekuchakafukidza Dzimba Matenga ndichazonge ndichiisa mucomment section.